atoke ikae mbele tone my way matikudiko bora mberi Profesa anzi mai mwana murora wenya chaenda mishasara tokumbira mboya pa microphone anzi bodzoka kudara anga bodzoka pa microphone mataita sei naye mukoma amuli mane muzukuru rekaunti asati ako muzukuru asati avapo okay tikutotarisira kuti anogona kuvapa mwedzi inoteera yeye zvekuma 3-4 months wakatorora nekuroorwa manje zvinyowani haufa zvinyowani zviri kuuya zviri kuuya yes tikazvitarisire gore rino tikangopfuura pemunin'ina wangu Simon apa panoteera pamwedzi mitatu inoteera chane zita here riripo chinonzi kudii chinakira mungagona kuvapawo kana kaakapela mbichana chinakira alright ndavakuvaitira pamberi pachona zvikanzi mubvise ngahabve tipinde chinakira waiwaiwe zvichabuda pachena varorere maoko saka pakumbirwa zvikanzi akapela bhorachi ehezvo just 1 minute yebhora mberi ehezvo bhora mberi akati anosura materuti chasika alright bare gift ini ndiri kukumbiraka kuti munonditorerawo mudhara gondora vauye panapa nokuti imimi mune chamakarowana Simon Mutambi muchadzoka futi papi ipo panapa varovere maoko vari panapa kusvika mangwana vari